Maduka chiri mabuja ata uyano na ozo manoko zozu waro chishanu mwadzuno wa Mbudzi. Stigula mbari chindo yeo uchidzana kuti Samtoko Youth Festival wenengeliko kubazu waro chipiri mwadzuru kuyayu. Tileka ugota iki wanumuka na ukwenda kupembelela ubuja wedu pa Mtoko Center po no wamwe. Zviri munhau dzanyasi wa mnanga agba nyasi wangu wali pokare kuBulawayo. Uko wangu waru kuunganihwa anu anu panadare yundege Joshua Mkabuko Nyongolo Nkomo. Apo wanhu wangu wakaita kuzara ipapo wachimba nokudini dini zvatohwadza vazhinji kuti wanhu wa uheno kwavabisiwa kuti vabisiwepi kubva nyika dziri pasi chaiko zviri kutohwadza chaiko ipapa nyasi wamunanga gwawo pokare wabva wazopfuurira wachienda kulupani kuenda koisa zvidhindo kune vari kugraduata ikweyo kupedza zvidzidzo zvavo wagoreketa mapwapwa apo wangu vari kuti kwaiwa Biden wagonyepana nawo kuti wada kuti wagorekete nawo pokare kana wabenhuka ino zvatonyadzisa wazhinji wabva wandoseka kuti ikoho kunai mukuru uyu kwai Boris Johnson magomoona ari kuita kusekerera pawakagondiona idi zvakatooma mabi yangu. Tisharamba tichiringa yedu kuti zvichapererepi asi tinoziva kuti manyepo aiwa ano makumbo mapfupi. Nyasi wachiwenga wangu ari pokare kuBulawayo kumata dei pachipatarapo kwai kuno chikoro chawakavhurawo chipatarawo wangu ari kuita zvokuti wapedzawo zvidzidzo zvoukoti wapuwa mapepa okuti wapedza idi wachiwengawo waribeka na kugoreketa zvimwe zvinhu zvokutoti vanhu vese vasamisika kuti ikoho konai wari kubeka nachibodzi chavari kureketawo maerana ugaro nobasa hwakotiwa. Ticharamba takaringa kuti vanozvipererepi asi tiri kuriyamba tichingoringa hedu muitikiro uri kuita zvinhu makore ano uri kundoratidza kuti zvinhu zvaiitika nguva yavamugabe iya zvabenhuka pokare zvibodzizvo idi zvochokwadi nhoroondo inobenhuka pokare chinotenderera chinoramba ichindobenhuka. Vamwe vari kuimba kuimbira vamunangagwa kunhandara yendege nokudini dini Obert Mpofu anga ari mbishi zvache kuzvitorera purazi roEsidakeni ipapa zviri kutohwadza kuti kwaya gopowa mahekita anosvika 100 anomakumi mana anoshanu achinzi iye ndiye mumwe wavanhu vashanu varibe ivhu idi zvakatooma ukaona Obert Mpofu achinzi aribe ivhu aiwa wotoziva kuti kana nesu tinoverengwa baba vanhu varibe ivhu zvakatooma ipapa zviri kutonzi tsamba yacho yagonyorewa zuva rochimakumi matatu romwedzi wachikumi wegore rino pakaita kunyangariwa chaiko. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagonyora kudare guru munyika kuti mapurisa mukuru wavo pokare na gurukota kazembe kazembe waisiwe pasiposhamu nokuti waribe kubhadhara mari kuna Mavis Muzari zvakareketiwa nodare. Dare rakati mapurisa nehurumende wagobhadhare zviuru zvomari yomunyika mazana anomakumi mana anombiri kuna Mavis Muzari nokuti wakamukuba zvisirizvo zvaaifanira kuita. Heno mabi angu kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvichasvika papi ticharamba hedu takandoringa. Tindori mumatareko makomborero ari zviishe kwaya gonzi yagobenhuke zuva rochigumi nonomwe mwedzi uno kunyaya yache magweta achabva atonyora kudare rodzimhosva kuti waakuda kuti achibisiwe mujere aite kudanidziwa kana ari kudiwa kudare nokuti agaritsa arimo nyaya yacho hwii kutanga. Heno kana zvikwazvikunda izvi asi tinondoramba tichikwena mhuno kuti zviitike. Kwai kuno vanhu vapfa apo nozuro kwakaita tsaona yondege kumazowe kwaipapa kuPurazi achigumira ndiko kwazvakaitika paribe zvimwe zvakureketiwa nemapurisa ticharamba takaringa kuti wachati kudini tichigokunyepa ipo zvinenge zvabudikapo. Tiri kufarira ata mutambara akamboita mutevedzeri watsvangira iuya kwayaitiwa ndiye agere hunde yeinonzi Institute for the Future of Knowledge University of Johannesburg in South Africa kwai ndiye anenge ari kuvatungamira wese. Tiri kuramba tichinoti makorokoto tinoimba kuti achasiramba achisimudzira mureza wenyika. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Kwai kuSouth Africa vanhu vahwadziwa nomagetsi apawo CSIR yeikweyo inoita zvokufirefeta nokuongorora nokuita tsvakurudzo yagoreketaiyo kuti
Andre Dureta aripo izvezvi akagere hunde yokambani yomagetsi yoEskom kwai ndiye munhu akaita kunyangaritsa panyaya yekudzimiwa kwemagetsi zviribe kana kutsarukana. Ipapa kwai kubva ipo apinda ndiye adzima magetsi kudarika vamwe wese wanga varipo kubva gore ra2007 kwotosaya kuziva kuti kohoko naye asiri kudzingiwa basa peno heno zvimwe zvaanazvo zviri kuita kuti asadzingiwe basa. Inonzi Africa Center for Disease Control yagotiyo yakutoita kuti ikwanise kuisawo umbayo kuti munyika dzoAfrica muno munge muinewo vanhu vanogadzira tumushonga atodzihwa mupengo. Toramba tichizvikudza izvi tichidai zvaenderera mberi zvaramba zvichindoitika nokuti zvinhu zvinotodikana. Apawo kampani yoPfizer yatiyo yapasvika pakanaka apo kuti inokona chero kupa vanhu manje kamushonga kariko mapiritsi kariko mushonga kokudzivirira dzihwa mupengo. Kwai kamushonga komapiritsi ka kana kakakoneka kuseenzeseka kanogona kuita kuti zvinhu zviite zviri nani nokuti vanhu vanoita nyore yekumwa mapiritsi pane kubayiwa majekiseni. Heno mabi angu kuti munokada chere kamushonga kokubayiwa ka asi kanenge kazvino tinaita tikakukaonawo aiwa tinondobayiwa tinondomwawo tinokabirawo zvinoita zvakanaka. Kwai hakainde ichirema ari kuramba achindoita misangano yache nevanhu kuBritainiko vanhu vakuru nyasi chaiyanga ari kuita mureketo wache kune inonzi Chatham House achiita kushambadza nyika yache pabodzibono zvimwe zvinhu zvaarida kuita. Idi kwedu toramba tichindohwewa rute kuti gore iro zvinoitika aiwa tinoramba tiri pakanaka tichindofungira kuti zvinoramba zvindotiitirawo zvakanaka. Kwai kambaniyo MTN pabodzibono yeAirtel kuNigeria dzapuwa maresinesi okuita mabhengi ovanhu vanenge vachida kubhadhara bhadhara. Izvi zvinhu zvakanaka nokuti kwai zviri kuita kuti vanhu vanosvika zanharo mamiriyoni chairo vakwanisewo kupinda munyaya dzomabhengi dzimu nokuti vazhinji wavo varimoba mumabhengi mumu. Iri danho rakanaka toramba tichindoimba kuti richaita kuti zvibudirire zvinhu zvakanaka novanhu vese vachibudirirawo. Takadaro zvedu kwanyasi chishanu chinotadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe, waunganihwa.